vangati kuziva kuti upenyu hwanga hwakamira sei mazuva kana kuti baba vari muso. Zvino zvange zvisina kumira mushe. Especially ukada kutarisa kuti kurarama uri one parent. Auna munhu waunogona kushiya naye kuti nai baba mwana mamirira akaita kunze zvinezvi todi totora with step business ringe richingosheka and then nyangwe chaivo vane mabhizinesi vambe vazhinji vakadonha especially last year pacovid up zvinhu zvizhinji 5 to 6 months vanhu vakavhara saka mabhizinesi mazhinji akadonha economy ichinetsa saka it was really hard kurarama uri a single parent ushishaya identification kuti vanhu vano kuti urishirikadzi here uri divorce here ahukushaya vanhu vano kushayirwa title nyangwe even pa prayer request vanoshaya zvoti kunamatira vachiti kudii I saka zvinge zvisina kumbomira mushi vana vachibvunza like the little one akasiwa in 5 weeks izvine zvari kutena 5 years musi wa 27 July aigara achingondibvunza is dad still alive is he alive I think he's dead where is he zvezvo kuti unosonoti mwana anototamburawo kuti but the life yatinorarama iyi paimboitwa maprison visits paya paya maema family ndopatakamboenda bva anoenderakita nawo but aitovatya akavatarisa kuti this person ndiwe kupi saka ifendi kuti you end up iwewe mai waita so attached kuvana than baba saka rwendo rwarina kumhengera kwandimirira mushe ende chinhu chinongonzi kumirira ka chinorwadza mira chinjo chosorozoti chichauya rini kungonzi mira chiri kuuya when how zvinge zvisina kumbomira musha ndide kunyepa ndide pazvara nhasi foni yabva kupi ichiti chii ende vanga muchiti inini ndamukira kuenda kunotora vana kuchikoro ndine matwins angu vari kudzidza kumurewa ndokwandatomukira iko kubva ndaenda ikoko network was so poor tasvika I think around past 9 saka tiriko ndataka kuona makozi evanhu marelatives maclose friends this person saka tisiri kunzwanana vari kungobvunza kuti ndizvo here zvatanzwa ndishozoti ndizvo here zvipi zvikanzi nemumwe tarisai pa app ndakati no network inogere kunetsa app yangu yapedzera kupinza mamessage kudhara saka chii saka nzvodzi yatungamire madzokere ndo yazofona akati nememengama ndizvo here zvandiri kunzwa ndakati iwewe ndiwo uri kutown chindiudza nyaya kuzvikanzi aiwa ndakati ndatunzwa ndatune curiosity ndatuita nge stress manje buzi vana kumutiti ndizvere saka zvizoti ndizvere zvii zvacho ndopaazonditaura kuti ah zviri kunzwa nhaku ndakati ah then I tried to call our lawyer akwaramba it was unreachable pampacho inge chingoringe isingadairwe ndakati ah I think it's true vanofanira kunge vabhizi nemakozi ndobva ndambovasiya vakadaro then vandabata a friend of last ndikati inini kwandirika network sopo saka ndinzwirowo kuna vakwaramba kuti zvinhu izvi ndizvere ndobva afona zvikanzi vandidaira vati yes vatori kwai kuti vari kuprocessa mapepers acho ekuti varelease ndakasaka zvoti vanogona kubuda nhasi zvikanzi ndikati ah inapa hembe ndinge ndambodzidzorera kumba pane paunombodziunza ka uchifunza kuti pangwani zvichaita vangaita dzidzorera kumba zvikanzi aiwa make a plan saka mota inecho inaitechitenantaura vana ndatozoti ndisiireiwo muno mutaundi zvikanzi hatisi kukuvana musikuna wasiya ndakati ndokumbira kuti munondisiira vana kumba pane zviri kuda kuitika ende ndabva murewa yese ndichingoreceivha makozi vanhu vachingoti ndizvo here ndizvo here saka inimandira handambenge ndazviziva akwara vatozonifonera vapedza pepa weki yese vakati mai maingama ndikati ndinotenda mwari zvikanzi the long awaited judgment yapo ndikati we thank god zvikanzi saka ndatomudzira kuenda kuchikurubhi ndikati wow nice saka todii zvikanzi chiteerai nehembe saka vatoona tasvika pano chiteera nehembe dzemu ndakatomirirawo ipapa tidzokere kumashure ezvishoma murume wenyu kubva pekutanga akataura kuti handina mhosva zvinova zvabuditswawo futi kumatare dzemhosva imimi manzwa kunzi vawanikwa vaine mhosva makazvigamuchira sei moza pano pamwe pekuti unoti chiringoti mutemo uri very stubborn dai kurunzi zvekusweya zvezvo zvinoshandaka ndaiti ngava nditendirewo ndopinda muboxman ndoti chokwadi chokwadi namwari uyu murume uyengasipo and he was not there isu tisitei takatosara tiri pamba musi uyu zvoti pavakatosvikaka tisitei tovarondedzera kuti pamagrosa tanzwa vanhu vachimhanya saka izvozvika zvokuti but munhu uyu tisitiuzvokuti takatoita zvokuti omunaretera nyaya iyi he was not even nearer that place
isu tisa katotushuruka hivi nima tie gaza kakandwa bozi imba yedu ingeri paduze nechi ne place yo tisa katotushuruka pati haa uye ngari apana apopa wapanda yego nakuni ushe expressa pati the only thing janengu ita kungu chema kuti mwari I think ndimi munoziva dai zve kuti mwari vanonda kuteerera zvoti nyazo dinyazo teerera information yese vapiwa humbo wo ma disk ye kuchech everything but akana vari kuramba saka vari kuti tivape chi it was not is zve zvekuti unezo noti vanhu avo dai maitarisa kana kuvhura mwoyo womunhu muone kuti munhu zvaro kuti henga asipoka ah zvike zvina kumbomira musha asi imimi ndima iyo yakuzovaona vari musungwa nyaya dzamaitaura muchinyadzisa kuti akapa 20 years nyaya dzamaitauravo timbomboti vakafeelinga environment ikoko maiozona mumwe wenyu pamwe mawaya nevana nyaya dzamaitaura nababa dzakanga dziri dzei obviously zvokuti kubuda izvi hatifungi kuti panga paine tarisiro but nyaya dzamaipanana semurume nemukadzi zvazvakaita pavakadzi convicted and sentenced to 20 years kumenga mavakafunga plan yekuti 20 years sezvinondirwadza here I have quit a rich core. Fandamboti, it takes a similar any business. It tells you because then you say, no. Daughter theology. Theology. Mudago Parizra, Nima Mazanza, and daughter theology. Saka Pavakatanga quita that degree. Pesa Patai Shika, wife Ruba, my chapter, my face. Nazunta Safisia Cat, Uzunia Suni wearing. You from a daughter of Nova and Avaka so party. Iwa Javaita, why so took a compound as a Mavisera? Deku encouragement, Eku Simbis. Saka munhu aitaura yanga akuparidza pese pataisangana kazhinji nyaya dzavanotaura nyange ukada kutaura kuti kumba ndazoita machallenge akati mhinduro yavo havaingoipa iri isina vhesi mukati azvaiita yaitoiswa kavhesi chete mukati kuti imbonoverenga chapter yakati I think ndigona kundibatsira inini yakandibatsirawo kuti unoverenga saka sambe ndizopedza kuti baba vakatopindwa nebhaibheri asi but izvo zvinokana kuti zvakavachengeta he is fit kutodarika ini tiri panzi kutomona I fit cheche kuti munhu ari health pavaka convictwa vavakidzana ukama wakamira sei vavakidzani kwatiri pane paunyo sonoti vanhu vanokutarisa unozvinzwa kuti pandapfuura panapa unotaura ini kuti ndove murume wawo kuraya mupurisa ndove murume wawo kuraya mupurisa vamwe vachiti imi zvakaoma ah asi mwari dai angonzwawo tsitsi zvekuti vanhu vese vanenge vachikunzwira tsitsi paunosangana nevanhu vese ka munhu wese anikachingokunzwira tsitsi ari kutoraya kuda kukunyaradza kupa ma words of comfort especially vemunharaunda vaute bozi vazhinji muarea maakakurira saka vanoziva hunhu hwake vakati ah last inde zvakaoma ingochengeta vana mufungi mwari anozoziva nguva saka ngochingoti vari kundinyaradza vanotisimbisa but 20 years unodziziva inde ngotiwo mwari ndipei courage and strength yekuti ndigone kupusha pa 20 years ipapo ndakati nyangwe dzikasaita asi chero pazvasvika ipapo mwari imbondipai simba saka fokasi yangu nendakufokasa kuvanhu ndokwandaifokasa ndokwandaipedzera energy yangu zvezve kuti ndenda so close kuvana so attached kana zviri zvechikoro ndototi nawo sikasika and I try kuvapa the comfort zone yekuti vasafile kuti baba ava sometimes they don't get to vatengera zvindoti vatengera na dad unzi ah dad vatenga sendati ah vatumira mari saka mwe nekukura manje vamwe vachapesa kuti vatumira mari sevari kuti ah vatumira mari vatoti tengere nhingi saka vatengera kuti dunazo vatenda saka vafanira kuti pamwe pachipa izoti ukazoya kuzoona ndona munhu kuti thank you indoti ungovatsukunyira sekuti idaira ichete saka ndaitira kuda kuti vana vaone kuti no he is our father vari kuvapa support yese ndisingadi kuti ndibvise vana kuna baba vangoroti hano vazvizvikura vachiti no isi takararama namai dzaingorilana namai saka zvimwe zvacho ndaitoita kakungonyepa kuti chakati chabva kuna baba chakati chabva kuna baba mukuru ane makore mangani musikana mukuru ane 19 tingati ndiye anga anyatsonzwisisa kuti zvii zviri kuitika mibvunzo yake nyaya dzamakanga maakutaura naiye nemibvunzo yake baba vachinzi vapunda iti pazviri kuna anogona kusangana nazvo pasocial media agona zvinzwa kana panews uye wakubvunza yemubvunzo imimi maimuti chii vana zvimwe zvacho upenyu uyu kukuri kunzi ukada kubvunzwa nzi zvoitirwani unosarudzani zvikanzi hapana but ha mama what the crime yatakakomita yekuti fanaka mwe wacho akatanga kuti grade it was grade 5
grade 6, grade 7, do 3 years, 3 mandates. Do Baba Buddha Baba. Pavaka Buddha, Marasa Kresu Ninga Buddha, do Vonum Chagranjum by Form 1. Do Vangum visit, I think about Swamswa, 28 January 2014. Then 2015, 2016, Muswa, 8 or 10 September, Munavarva foot. Saka Vanavakara Mashkoji would tea. Why don't go as Nababa? Just would tea. Holy Dekanaka Zoka, Anot Kanaku and Mama. Saka inongo wati pamuno dzoka nodzoka ditoya saka akopisa kuti ah munonyepa imi atichada kuzvinzwa izvozvo ndikati ano pamuno dzoka this time nodzoka ditwa uya saka ezvine zvivenge vasisa bvunze nezvazvo I think vengo angu accepta kuti no ndo life yatiri kurarama ditoda anogara kuchikurupi ndo kwatinoenda chinowaonera ikoko mashoko enye kupedzisira kuhama neshamwari vakamira nemi pa80s kubva dera kasungwa baba ndinoda kungotenda mwari ndinoti mwari ngavachengeti munoziva pano pangu paunoti mwari ndoda kuwana vanondibatsira pangu pacho wopiwa pamwe vasingatigoni kubatsira vanotosvika vachikubaya asi inini vanhu vazhinji vandaiona vaindibatsira vaiuya through the word of God munhu aisvika achitaura ende vanga vaitaura zvechechi ndozva andina kubatsirwa metrilari yekuti ndinono ndaipiwa mari ndaidii but wiponi andaka piwa ndiye mapfi if you pray ndokunwa munowana anzenyu musa relya nevanhu maimainga kudenga kuna mwari ngozoti kudenga kuna mwari saka ndiruda kungotenda vese vakamira neni vakandisimbisa mumwe angofunga kutsanya mozoona pano pavesero vangonzi ngatitsanye ndikatidai varumbozoti ini ndotongopedza gore rese ndichifastaini saka hauzorambire munhu kuti but ianga aine motive yanzwo ingona kuti ngatimboitei 2 days tine zvinhu zvinofamba ongoti hongu ngatiitei hongu wakungoteera but chandakafarira ndechekuti ndakarereka mukunamata zvakandidzidzisa kutsvaga mwari with all angles thank you maitai